Ndio zvakaitika ere atezva. Pamusoro imambo nemakurukota. Ndaona sekuti nguva handisinyatsoiwana. Asi nguva yangu yekupedzisira kutaura ndiri kuti zvese zvataurwa tazvigamuchira. But inini sekufunga kwangu, I'm turning down the judgment until another court approves. Wati? Ndiri kuti inini handisi kugamuchira kutongwa kwese kwaita nyaya ndakunzwa. Asi ndichakumbira kuti ndisvitsewo kune rimwe dare romboiongorora. Very good. Now listen. Look here. You men, all what you are doing, you are misguided by your intelligence. You are undermining the authority of this court, of which I have the prerogative right to charge you with the contempt of court. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Hashak TV. Nyaya sezvadziri. Ava vakaroorerwa nemwana wangu. Mwana wangu. Saka ndatouya kuzonzwa nhau yemwana wangu. Ndio yawaya kuzonzwa. Onguma. Saka wakagona here pamurawo wekuroorana, wekurodzana. Ndio wakarora. Ndakarora. Wakapedza chii? Handina kupedza, but ndizvo ndakabvisa zvinoverengeka. Wakazvifambira pakurora kwako chipinda mumba. Ini pakuvamba kwangu kwokuroora ndakatizirwa. Ndakabva ndazoenda kunotsanangura kuti ndine mwana wenyu. Wakatora mazuva mangani kuenda kunotsanangura kwana atedzwa kuti vakuzive? Nokuda kwenguva yareba ndichaziva kuti mazuva mangani. Aiwa, kana uri munhu akarongeka nememori seya uri kuratidza kuti uri mutezvara kana kuti mupurungai anochengeta nhoroondo zvakanaka, anoziva kuti ichi chakaipa ichi chakanaka. Ndozvandaona wakarongeka kuruzivo. Ndiri kuvhunza kuti iwewe watora mwana wemunhu, wakatora mazuva mangani kuti uende unozivisa ana atezvara nako? Ai, mabvunza zvakanaka pamusoro emambo. Ini ndakatora mwedzi mitanhatu ndichitsvaga zvekuenda kunosungira nazvo. Ndakaita saizvozvo ndikagamuchirwa. Ndakazotora nguva yekuunganidza zvimwe zvandaenda nazvo kuti vawane zvinonyoreka tizoziva zvinoteera. Ndozvo ndakaita ini. Ndizvo wakaita? Ndonguma. Saka mwana wako ndazonzi akanitora 365 days. Ndiani mwana uyu? Muzukuru wako? Anonzi ani? Kunashe. Kunashe. Amai wewe mwana uyu ndevapi? Amai vemwana uyu muzukuru wako Kunashe. Avo vakagara naye. Vakaberekwa? Mai vavo ndevapi? Handisati ndavaziva ini. Hasati wavaziva? Asi chakazi chizivikana kwenda kunoporamuswa. Regai ndinyatsotsanangura. Isu takazviziva kuti mwana aita mhosva. Ndobva tagamuchira mwana wevanhu auya pamba zvakanaka. Saka nguva yaakasvika yanga iri nguva yekunge munhu akaremerwa nepamuviri. Takatanga kushandira mabills ekuHoward Hospital. Yani Mati mabills yani yemuroora. Saka aifanira kumuchengetera muroora wake, afanira kuriritirwa. Ndo zvakatinonotsa kuti tizoenda kunozivisa kuti tine mwana wenyu kuti zvinhu zvingadai. Takatanga kutora makosi ekupedza rimwe dambudziko. Dambudziko ranga rakodzerwa nani? Nemwana wangu. Nemwana wangu ndiye akakonzera dambudziko. Saka imeite minsi suitcase yako yakusumudza kuti unochongedza hembe dzako. Muchoro ndiwekasekura
kozvino uyu akabereka uyu, mhosva yaapara kana kuti yaanayo ndeyekuti tinotendera mambo mabvunzo zvakanaka. Havana kana mhosva yavainayo, asi kuti chinhu chakaitika ndechekuti takaita sevanhu vasingazivane kana kuti vasingazoda kugara paupenyu hwavo vese vachionana. Nokuti chandinoziva ndechekuti vanhu vanotumira dombo kana kuti munyanyi ndochekutanga. Samoni rinotaura kuti vanhu vakakonana, saka vakutoda kuti vayanamiswe kwamambo vachidzidziswa kuti zvinoitwa nemutoo. Ndozvinoreva Samoni. ndatenda chaizvo. Iwewe apa akatadza kutevera gwara remurau wekuroora ndiani? Gwara remurau rakaita sekuti ranonoka kusvika pakugadziriswa nokuda kwenguva. Ezvino rega nditsanangurire mambo, tiri kurarama neupenyu hwokuti from hand to mouth. Ayo, uko kwatakudzika uko katese munomu tiri varoboti atizoita chaja izvozvo. Saka kwatabva uko yaina uye kuti munyika mvura tinayo, zuva tinaro, mhepo yekufema tinayo, zvikuru izvo ndizvo paupenyu. Asi kutsika nehunhu ndizvo zvinhu zvinokosha. Apa tinoda kuonesana kuti wewe wakabereka mwana wako uyu mukomana akaenda akanorora, ndizvo hauna simba rekuenda kunomira kuno challenge kunoti iwe atezvara ndevapi. Ari yakabereka mwana maenda kunodya sadza ramaona rakabikwa riri apa, musina kuvhunza, maenda manja mageza maoko, hamusi kuziva kuti sadza riri apa iri nderani. Then moyo uchiya muchitaura kuti iwewe uri kudhimanda sadza pano ndiwani, uri chii? Makupa maconditions kuna atezvara venyu amukurungai nokuti vakubatanidzai ava vaviri ava vari kudanana. Imimi pamusana hamusirimi makaenda kunotsvaga kwekuroora nokuti hamusiri makaroora, asi kuti muri vabereki. Saka kubatanidza kwekutika uyu neuyu imba yavo isimbe, makomborero kana kuti mablessings ndiyo yamunofanira kunge muchidira. Zvino mukauya nokutaura kuti kana ava amai ava vakahura masi mwana wavo ari apa, havana kodzero here yekuti mwana arorwe? Chatipa kubvunzo ndechekuti zita rakanyorwa apa nderechirume, ava vane zita rechidzimai, ndo zvinhu zvapesana. Saka ndatadza kupanzwisisa kuti pari kufamba sei. Saka chiwaita basa murume, pane chinonzi single parent, unochiziva chinorevei? Mubereki mumwe chete anenge aripo panguva iyoyo. Mubereki wechikadzi mumwe chete haasi kuenda kumurau here kuregistry kunotorera mwana birth certificate. Anokwanisa sei? Zvinenge zvichiongororwa kuonekwa kuti zvakafamba sei uye zvingaitwe sei kuti mwana abatsirwe. Saka nhasi uno zvinotadza sei kuongororwa kuona kuti zvakafamba sei kuti uyu auya ataure kuti ndiri kuda pfuma. Dare ngariende mberi zvako. Saka ane kodzero. Chandinogona kubvunza kuna amai veuyu pakodzero dzerusununguko ruri mukati menyika ino, ndiye parenti aripo amira. Inini mubvunzo wandinenge ndakubvunza sezvo mandimisa kuti ndive samukuru, ndenge ndakubvunza kuti baba vemwana uyu varipi? Pamusoro imama, baba vemwana uyu vari murodhi, bhazi rafa kubva kumasvingo. Saka vanditi mwanangu enda unomirira, dare haringamiriri ini ndisipo. Enda unomirira, mashoko angu andakanyora ndiwari. Ndiwo ani baba? Baba vedu. Baba murume
murume wako iwe ndiwe mai ka? Ini ndiri sisi wemai uyu ndindakagara namai. Ko amai na baba vari kupi? Pamusoro mama, amai vakafa. Baba ndo vari munzira kuuya. Saka vari kuuya. Asi vati nyaya yanga ifamba ndizivi kuti nchabva nguva pandiri nokuti bhazi rafa. Right. Zvaraka bhazi pamurawo noti tingauye tikarodza mwana wekuba. Nokuti apa hatisi kuda kuti tinovaka mhosva asi tinoda tivake rugare. Saka kuvunza kuri kuita baba avo hakuna kushata pakuti mwanasikana kana kuti mwanakomana anokwaamobva ikoko kuna zvinonetsa. Nhasi uno mwana uyu akarwara anoenda kunopamba ndipanoda munhu anopamira kuhama yekumusikana uyu kana nekuhama yekumukomana uyu ndivana baba vacho. Saka apa anopamira nenhau inokosha kudai ndiani? Pamusoro mama, anopamira ndini sekumira kubvira kwandakaita achienda. Zvose tinozviziva sei kuti chokwadi ndiwo wakamira? Pane pakanyorwa here runyorwa ruripo? Kana kuti munomu mune ari kukuziva here kuti ndiwe une chokwadi kuti uyu mwana wako, kana kuti chitupa chako, kana kuti wacho akutuma kuti enda unomiririra ane paripo panoratidza kuti you are the right true sister. Nokuti pane vamwe mazuva ano vari kuenda kunohaya munhu mustreet kubva kumbari woya woti uyaumira apa ndiwe sisi kana kuti ndiwe mai, ndiri rotofamba tozoona yana uya kutevera kumashure, chokwadi chakutevera kumashure. Nokuti nhema ndodzinomhanya kukunda chokwadi. Saka paimimi kuti tizive kuti izvo chokwadi ndimi mune kodzero yekuti mumiririre pfuma kumukwasha wenu. Ava chavari kuchava ndechekuti uyu akaenda akapara mhosva uyu vanoenda kunotarisana nani. Ndotari kubvunza kaiboma. Saka imimi ndimunenda kunomira here muri baba uyu kana aenda pamwe anopara mhosva uku? Pamusoro mama, hongu ndinomira vanondiziva ndibaba vakauya tikanyorerana pasi vachitora mwana uyu nabamudiki vangu kumba kwangu. Vari kupi? Avo ndiwani? Munin'ina waTezvara vanhu. Munin'ina wani? waTezvara. Kokana riri tsotsi rawaona pambari? Akaite munin'ina wavo. Ini ndovandiratidze uyai kunomanin'ina wavo, uyai mundibudisire chitupa nemudisire chitupa chedu tione ukama hwedu. changu chitupa ichi chemwana wangu anakwena mwana kuseri mutera fanana Mati? changu ni chitupa ndinacho. Iye ari kuuya kumhosva anosire chitupa. Munin'ina wedu ngaauya. Uya nechitupa chako zvitarise kuti mazera yavo yakafanana here. Ambai vedu vamwe chete asi baba vedu vakasiyana. Aiwa, apo manje proof yachinodetsa naiwo murume pane mutsweka ndobvunza vadare vari uko. Apa tiri kutsvaga umbo kuti tibudise chokwadi
kuti zvatiri kuita hatisi kuda mhosva dzinozoenda unotumbuka dzakudzoka zvakare. Munasambokutendedza rimunhu ndizvo vana vari kuti vade ukama zvitupa zvavo zvakasiyana. Mukasvika parodi bro ukamiswa ukati iyi hama yangu vanoda kutibuditsai zvitupa tione mazita. Kana vana mazita yakasiyana vanobvuma here kuti neukama? Vanobvuma here? Nokuti dambudziko riri pakurodzwa kwevana vari kuzoenda uko mangwana vana vakusaidwa vakuenda kunove mustreet. Kana vamustreet rakunzi idambudziko renyika ndipresident kana kuti mambo vari munyika yamambo. Tinoda titsvaire marara zvimiro zvakadaro. Taura ako zitenedzi. Saka baba mudiki vaya vauya ndevapi? Ndimi. Inzai nyaya ingetenge kutendera but nyadi basa rafa rafira ku vanga kuti vadarika mumasvingo. Vadarika mumasvingo. Asi nyaya imi sori yenyu baba atizivana nditi ava mai munozivera ndakavaona munovaziveri maya aina mhazi Makaona kuvaona ndikukaita kuti ndisindinovazi ndakavaona vauya kuzoona nini navo maka ndo zvamunovaziva ndozvandovaziva nazvo ndopandinoperera zveupenyu hwokumakoa asi imimi amai ava ndangobvunzira amai munovazivera ndakavaona asi munovaziva ndopandakatitanga zvinhu zvakasiyana mai munovaziva kwete baba ekakutendereza pfungwa dzevanhu baba akauya kumba kwenyu kuzoona munin'ina uyu munin'ina akataura achiti sekutsanangura kwakaita mukuru wemunin'ina wangu muchimuti havasi ndomatsanangurira vakangoitawo ibaba ndakuzviteeredzawo kuti zvitupa zvakati uye zvakati right tirikuda kuita nyaya ipere zvakaita sei nhau yatinayo inhau yekuti toda kudzoka tidi kunyanya zveukama izvi isu tokunaita 20 handiteka tokunaita 20 but iri one family ine masene makaita sei akasiyana but pakudzoka ndepekuti uyu mwana uyu murora wenyu munomuzera munomuzera paakatizira kati paakatanga kugara nauyu vakatogara pamba pani vanhu ava mwana wangu akatsanangura kuti ndine mumwe musikana wandakawana akanogara pamba pani achitanga vakaya kumba kwangu ino imi makamutora makagara naye muchiti mugara nani musikana wemwana wangu auya pamba pangu muroora ndizvozvo zvino makagara nemuroora pamba penyu handiteka saka hamuna kubvira makabatwa nepfungwa here kuti tine chinhu kana kuti tine munhu ati kugara naye pano watinofanira kuendesa chidimbu ndapozi bvunzo yenyu yese pangachitarisa nawenyu pangairi kwese nenyu ikati kwire nyanga repekungoti sei ndakazonyanya kunzi zita rangu rakava pasamoni panouya zita pasamoni uyu mwana wenyu handiteka mwana wenyu saka mwana wenyu nemi muri chinhu one mwana we achiri under custody yenyu handiti kwete akazobuda is above 18 years bada kugara pamba pani ane pamba pangu panogara ari kugara pamba pani pangu inini pamba penyu saka kana ari above 18 waimusamupa kwake ndakamupa bada kugara pamba penyu andori nemba yake bada kugara pamba penyu semuyati saka asi kwake gari pamba penyu saka tikuti kana samoni rauya rakanangana nemwana wenyu samoni robata baba nemwana ndapozi hapana pamunoita sei pamunosiyana bhozi nanzo changamira chokubvunza yekuti chii chenyu makati mwana wangu uyu chii chenyu makati muroora wangu handiteka saka tikutora kuti mwana wenyu mimi
samoni rinouya raka munhu anouya samoni anakuona songa pane pakakanganisa. Samoni obata mwana wenyu kuti anogona kutiza, asi mimi munogona kutoziva mawhereabouts emwana wenyu ari kupi. Panoitika masituations ekutizirana, ndosaka samoni akapiwa pamwe. Tichakupindurai kana mati pamwe. Ayo, but kuti chi samoni kazhinji nyaya iripo, the main issue iri pairi zvekupindurana zvose arguments hazvina basa. Anditika samoni marinzo zvakataura rati ameno secretary samoni iri kuti chi pamwe baba vatingadzoke zvakanaka kwavari zveukama zvekuzotsvagana kuti mumburiani. Samoni redu rakatengwa rokunzi chi ndokune the main issue. Ndinoda kumai mwana wangu Justine inoti masungiro ose akakwana. Mombe yeumhani 1, mombe yechimanda 1, mombe yedanga 1, nemusambo 2,500. Zvese zvatingataure baba tingaende kunze kwenyaya. Samoni Marinzi handiti pamunini, Samoni Marinzi handiti zvanzi tiri kuda chi pfuma ndiyo kudikana chiva chichudza yo kuti pfuma yevanhu inouya rini ndo pane nyaya chete. Pfuma yevanhu yatezera vangu ndiri kutsvaga ndichaibvisa ishoma nhasi uri kubisa mari baba vako vari apa nhasi handitorina kana mari uri kutotamba iyoyo kutoya kudare kuzote nemhotso wambogara 365 days 365 days. Saka atenga samoni ndiani? Andati atenga samoni ndiani? Atenga samoni mumangari ndiani? Kureva kuti varwadziwa vari kuona mwana wavo ari mudenja. Because imimi muri kunakidzwa nokungoti mwana maberekerwa muchipo mafara but amusi kucherechedza kana senti kuenda kwabva chipo for 365 days. Baba vataurawo tikaona kuti iwo wakazozama nekuti vakazoendawo afterwo some days asi vatombogara nebhebi kudhara. Iwo mwana waendawo wafanana nawo naizvozvo iwo wazosvitsa mugore nhasi unowazounzwa padare wakuti hauna kana senti. Ngatinzwe baba vacho, baba mune mari pamusoro imamu makukuta ndokutenda izvi nyaya yekuroorera inhau yekuwira vanhu vachitaurira haina jeri. It's a civil matter. Tinotokurukura ndizvozvo imbomira yatiyodzi mune mukana wakanaka. Ayo pamusoro mukana wakanaka mwanangu. Uri kuona vanhu vakagarawo vesava vari kuda kutonga. Hatina kuuya kuzomira apa nguva yatiri vachitevera muchinzwa. Mune nhau imimi buda pachena. Iwewe kumba ukugere sei iwewe? Kumba ukundakati pamusoro imamu. Kumba uku hatisi kugara mushe pakauya samoni atezvera vamwe namwe wangu vakabva vachida kupa imba pari pabhaketi pangasina kana chinhu. Ini ndipo pandakaona kuti murume hauyi kumba akabva kumba musi wa5 September chini kuenda kubasa. Auye kumba akauya kumba handizoti anorara pasi anoganja sei anotandara nevabereki vake kukicheni obuda odzokera handiona hone mwana aite sei odzokera. Saka ine katozoona kuti kuti ndidapuwa bhaketi hadina chinhu ndinobikei ndipo pandakatuta 20 pangu nobva ndaenda kumbokwasisi wangu ndipo kwandiri izvizvi. Ichokwadi here atezva? Kwete mama. Chokwadi ndechipi? Chinitaura ichokwadi handimambopika apa kuti mutanditaura ichokwadi pano. Ndaona vanhu vachisimudza maoko vachipika pamberi pamambo nepamberi pamwari. Ini nemadzimai yangu takaronga kuti rongedzai zvinhu zvese zvinokwana kuti munhu abike. Kana achizowedzera zvake zvaanoda anowedzera. Kana achinge apererwa tinomupa imba yekurara vanayo, pokubikira tinovapa zvese zvakakwana. Asi bhaketi iro vakaridzora vakatidzoserai bhaketi renyu mumba
inini handisi kuwira nemwana wenyu kuti ndinzi ndinobika pangu ndege mukunyatsonzwisisa zvakanga zvanzvegakava here chichanga chaita sekutaura kudaroka anga abereka here mwana uyu pazvanga zviri kuitika izvozvo kana kuti anga achiri mhandara ndezve 2 weeks dzapfuura vabereka kudhara saka musikuona kuti imimi mhosva yenyu yamakubatwa atezvara nemwana mune GBV, General Gross Domestic Violence and Abuse. Zviri pamurawo izvo zvinopambwa ndisaka ndasvika ini ndenda kuda chokwadi nokuti ndinenge ndaona kuti baba newe mukomana rega akanopfimba musikana ndibaba here vandiwe wakanomupfimbira vanoroora korora kuita sei kubvisa mapfu pawaibara mwana uyu waigara kupi aigara kwagute airara neuyu ndiani ndini mama saka apa kana uyu wakamutora auya akugara newe iwe usasaende kumba ikoko unoda kuti aure here kwete mama asi unoda kuti aite sei amusore mama ndotoshayiwa kana mari yekutoenda kumba chaiyo panzi wachazota mukadzi wako iwe terapata zvanzi nyangwe wakaya kumba iwewe handitika hauende kumba kune mukadzi urare mumba mwana ubate unenge uri kukicheni kwani kwamai vako handiti amusore mama kumba kwanu kuri kutaura ndakaenda kaviri kandakaenda rimwe zuva ndakatopinda mumba ndakatovata mumba nawo rimwe zuva uchide kuverenga kaviri iwe pamusoro mama rechipiri racho handina kana kumbogara nguva yakareba ndakangosvika kumba ndobva ndatozokera asi une mumwe mukadzi ona kwete handina alright anyway zvese tikataura takadii panzi pakuda nhau yepfuma ndipo pane nyaya handiti zvimwe zvese zvamukuita izvi asi tinofunga kuti pane pamwe kuti tofanira kutaura chokwadi nyange makazopesana kumba kwenyu but kunonga hatikuzivei hatina basa nekumba kwenyu handiti ndaifunga kuti ana baba vako ndivo vanhu vachaumba imba yenyu kuti imba yenyu ende mberi but une bad influence yakuwana kubva kumaparents ako suppose baba vako havana right yekuramba muroora iye uri ndiwo chirara naye handitika saka zvimwe tingagone kublema mwana but problem iri kumaparents handiti saka tikuti chii tikuti zvimwe zvese zvingaite sei pamwe pacho baba ndofunga kuti baba vacho manzwa zvinoyotaura zvanzi mukadzi wangu zvichira kuti asati aita mukadzi wechitu but tesa neage yako yaunayo uyu watoramba pauchasvika makore ana baba vako unenge wane vakadzi vangani handina kumboramba mudzimai uyu haasi kugara kumba kwenyu handitika saka kuti pauchasvika makore ana baba vako baba vako uchena musoro ka ungaona uchasvika uchena musoro une vakadzi vangani handina mumwe mukadzi ndati baba vako achena musoro umbotarisa usatye kuvatarisa enza kuvatarisa hausi kuvatarisa vauchena musoro handiti iwo pachasvika pasaizi baba vako baba vako akaenda akabvisa mari kwatezvara vavo handitika iwo pachasvika saizi yababa vako unenge wane vakadzi vangani sorry pane pamwe kuchangamire pasina kunzwisisa iwe nemakore mangani 19 years wakaroorwa gore ripi 2023 uine makore mangani waine 17 pamusoro ichangazi aiyo ndoda kuti wangupa pindura iwo wanga uchine makore mangani 17 mupanza wavo inzai ngatifambe mirai constitution ndinayo pano constitution inotaura kuti nguva inenge yaparwa mhosva hairori
ngatibvume neunyoro kuti vakakanganisika zvakaitika vari vana yofura yakadaro. Nokuti apa kana tadzoka kuti uyu ane 17 years munowanikwa muine mhosva because uyu mukomana uyu iwe nemakore makari 22 ndiye mukuru pamusikana. You are a leading thinking tank. Ndiwe wakanzwa nyama dzako kuti I think uyu mwana uyu angakufadze kukunyaradza. Imhoso yangu ari kutopara. Because tikada tirambe tichidzika nemibvunzo tinenge takuenda unoona kuti pamai toenda kuchikoro ukamuintercept ukakonzeresa kuti pamai kwanisa kuzove chiremba ukamupangidza nzira yekuti aende mumba anove mudzimai wako. Basa rako ukaita product ndeye uyu mwana uyu haangouya pasina rudo apo. Uyu anovakwa nerudo. Vaviri pane manyepo pakuvaka mwana uyu. Iwe wamhanya apa inhau iyi handifana kuti nditore nguva yakareba nayo. Inhau yekuti ine counseling nokudzidzisa kuti munoziva kuti kana mauya kuno mauya kudare ndinoona zviri uko nezviri pano nezviri kuseri. Munoerei nhai atezva mukurongai Ankara achokera kuti kumatembererendi kuZululand. Asi kana mabva kuZululand masvika munyika yaNyahundi munoita zvimurawo waNyahundi. Izvo takazvionawo kumaRomans zvakanyorwa mumabhaibheri. Ukaenda kuRome unoitawo zvinoitwa nemaRomans. Nokuti mauya mada chana changu chiri muno. Saka kureva kuti munotevera mirau iri muno. Haina kushata mirau yakanaka. Kuvaka ukama kwatiri kuita. Zvino zvatiri kuita pano ndiri kuda kuti proof ye parentship ndiri kuda panonyorwa affidavit. Affidavit ngainyorwe vachizvipira kuti uyu mwana Justina muroora wangu wandichabvisira pfuma nemwana wangu anove iwewe. Andichava ndo baba ndikuda muzvikomite kuti muchabisa pfuma uyu haasi kuenda kunotambudzika vabereki vake varipo vanove inini. Saka apa ndiri kuda affidavit. Andi affidavit iripo yekuti kana mukazotiza pepa iroro munouya naro ndio rinokuprotectai. Ani mapanzo ambo ndio rinokuprotectai. Saka baba nemwana uyu tinenge tavasungirira paaffidavit panoiswa nhamba dzavo dzechitupa ID yavo yoenda yocertifyiwa. Kana yacertifyiwa vouya pano toenda mberi kuti vave vanobisa pfuma. Asi pagore ravaita neunhu hwavaratidza unge kutsvedzva pane penalty yekuti mwana akatorwa ari mwana mudoko. Tinopa ne benefit of doubt yekuti pfungwa dzaitotanga newe mukomana mukuru. Saka uyu pakusaziva nhasi uno mukadzi kana akapisa poto yesadza
wakamutora asati aibva asati amudzimai. Maproblem musangana mumba menyu yanoda kugarwa pasi navatete mozivana. Saka pamuri kutotaura kuti mabida kuti muonana Tezvara, ndofunga dai vanga vauya pano vaitotaura zvikukutu. Akataura pfuma iyi ndiani? Ndiwe wakareva kana ndi baba vacho? Okay, zvakanaka. Vanonzwisisa. Saka tinovaita pfuma yavo vanoiwana nokuti mwana uyu ndiyo price yacho yataona iripo. Nokuti zita anonzi ani zita mwana uyu? Kunashi. Kunashani? Kauni. Kauni. Akauni vacho ndevapi? Baba wa Kauni sekuru wavo ndeupi? Anonzi ani? Kunashi. Kunashi. Asekuru vemuzukuru uyu anonzi ani? Daniel Kauni. Anonzi Daniel Kauni. Makorokoto asekuru mune muzukuru wenyu. Chibetserai mwana wenyu kuti avanorora kuti pfuma iende muwane vamwe mazukuru. Mune rombo rakanaka nokuti maona mwana ari kukuberekerai vazukuru. Ndofunga mari yataurwa, ipfuma yataurwa ngaibiswe yakadaro, hapana chakashata. Nokuti handina kuona zvakawanda zvinongwa nhongwa, yangoya iri direct, haina kushata. Ndaona makakatano akati pemberi. Ndokusaka Tezvara vaisa roora iri ravaisa iri. Unoratidza kuti pane makakatano ekusawirirana. Saka kuona kuti Tezvara vanhu vasungana vachetani pane kakurambana karipo. Saka Tezvara ndokusaka vachaita mombe 1 year mombe 1 year umai masungira vakakwana. Dai vanhu ava kwamuri chavo chaiko. Pangadai arikuti vanhu kuda pfuma yavo. Ndamuzipatsanyo changamira ndomaona randaita. Alright, ndokumbira kubvunza unomubvunzo. Iwo ushanda kupi? But munoona kuti chii? Auende kubasa? Ndanzwa zvawataura mhanje uchiti ndakatanga kuenda kubasa. Ndinoporopoza. Aiyo, ndati wakati pese ndasaenda kubasa ndataenda kubasa rini? Mwedzi. Wati hanoti zvemasvondo yatabva. Kona zvauri kubva kunotaura usade kungozva usati pakurara unosanduka, pakutaura usanduka. Handiti ka? Pakufamba uchingosanduka taura chinhu 1. Kuchokwa ndati mwedzi miviri yatabva. Wait, mwedzi miviri yatabva. Ko izvozvi ugara kupi? Izvozvi ndinogara kuRosa. kuRosa. Ugara nani? Ugara nasekuru. Uchiite? Uchienda kumakomba kunoKorokoza. Kukuitwei? Kukorokoza. Kukorokoza usushanda here? Kumakomba usikushanda here? Kumakomba usikushanda here? Rosa tozoda kuti Rosa area ino yanditi igodi chete ndori kushandwa kuno ndozvikuitwa ndeti. Saka nyangwe takati isusu kumakomba kukushandwa ava vanoti pfuma yavo vakuda yese mangwana asvika mangwana vangoti ndoda pfuma yedu. Ndinofunga kuti dai muri vamwe pane zvese zvamuda kuita zvamuda kutaura pfuma dzenyu dzese ini ndatodzona kudhara bva mutanga kungotaura. Ndatodzona kuti pane abuse yamukuita kumwana uyu. Madhezi wakabuda kumba kwako iwe uchienda kunogara somewhere. Dai wakabata uyu mukadzi uyu uya chimwana mudiki uyu dai wakabata nechikomboro ungasinga murambe. Hauna kuti waubata sindati dai wakabata mukadzi wako nechikombo nyangwe wabata akarara wabata pafoni handitika ndakozi mentality indatoona kudhara kutoti ndiye kuda kuva muri kudefense side hamusi kuda kuenda kuside rimwe reri handiti muri kudefense side kare. Ndiri kuti dai mimaona uyu mwana achiri mudiki mabata mameseji mabata nechikomba maigara naye wabata nechikomba ndingatega kuti nhau iyi yapera kudhara. Baba newe mukomana pfuma yarehwa inobiswa
wati wewe muri kumba mesene mkazi nemwanasikana akaenda uko right saka kureva kuti maka spirit ini ndinari nauramba kumabasa ya chokwadi kumabasa anditi wausikuenda kumba kwake chokwadi ende bhaketi raataura rakaenda rakanga rine muriwo here rakanga rine sauti here rakanga rine bhaketi kunzi mwana kana achiburitwa kunzi anobika ega anopuwei madzimai mutaurai ndimunoziva kuti makuda kubikisa muroora wenyu munomurongedzera chii chinorongedzerwa mwana kana akubuda mumba kuti anozvibikira ega nditaurire chii ndiyo zvakaitika here atezvavo pamusoro imambo nemakokota ndaona sekuti nguva handisi kunyatsoiwana asi nguva yangu yekupedzisira kutaura ndiri kuti zvese zvataurwa tazvigamuchira but inini sekufunga kwangu I'm turning down the judgment until another court approves. Wati? Ndiri kuti inini handisi kugamuchira kutongwa kwese kwaita nyaya ndakundwa asi ndichakumbira kuti ndisvitsewo kune rimwe dare. Very good. Now listen. Look here. You men, all what you are doing, you are misguided by your intelligence. You are undermining the authority of this court, of which I have the prerogative right to charge you with the contempt of court. Because kana uchitanga kuzvizunza ndiani ari kupisana newe? Are you mannered in discipline? Noti wakana wakumhanya apikisana newe ndiani? No, you have no time to give me. Because iwewe unokwanisa kutobva muno ndichikunangisa kuchitoks iwe. You have disrespected this court. Each andina kuti fekera kuti ndifeke ndiyo ndizoti I'm a magistrate. Don't underrate me or undermine me. I've got the certificate to give judgment. Iwa uniwe kuzondimara kuti this court ndakwenda kunodati we have got forms uri munhu dawanga uchiziva waitaura kuti I want to take this case for review or to appeal. Zvinotendedzwa. Not the manner you have shown before me. I judge you with the contempt of court. Then you take it to the next court you want. But judgment to pay lobola is pay demand by the parents of Justina. Baba kwanonzani? Obvious. Chingani. Nokuti mwana wako wate wakamtora gore ripi iwe birth certificate unalo? Ndoda birth certificate rako kuriona nokuti dzimwe nguva munonyepawo futi. Saka ndoda birth certificate rako rekuti wakatorwa uine makore mangani. Kwazvinzwa? Then apa manga mauya kuno muri kubatana kumeso kuti munzwe kuti ndinotaura ndichiti chii.
idemping yanga iri kuitwa iyi, nokuti iwe wati kubvira uyu akakutora haasi kuuya kuzorara newe kumba, ndizvo? Pindura hongu here kana kuti kwete. You are not having sex together. Asi uchiri mwana mudoko, saka ari kuti haasi kushanda. Saka kurarama ikoko andiko kwandinotarisira mudunhu rino. Handiti? Pane uyo mwana werudzi rwekwaNkara. Saka vanofanira kuti vabhadhare mari yerora yemwana wavo uyu. In fact, kana tasvika pakadai apa hapana kurora damage ke. Damage. Because havana kumbobvira vambopana zvirango zvekuti vafambidzana mutsika nehunhu. Uku kupoya kau. Kupoya kau. Imi irora yamuri kureva kana kuti damage. Irora yakanyorwa batika uyu neuyu hapana imba. Aya pamusoro echifumba imba hapana. Handitika but uyu murume akuti mukadzi wangu kuita sei ndikumuda tezvara wakakwirira pfuma, asi dai uyu murume akaramba kuti mukadzi handichakuda, handitika but murume ane defense yekuti ndiri kubasa, ngatimbomupai ka allowance kekuti ari kupi ari kubasa. Nyaya yenye yauya vanhu vasati varambana, vanhu havana kurambana, mukadzi akuti ndine murume wangu, murume ari kuti ndine mukadzi. Saka izvozvo ipfuma iri kudiwa. Dai vanhu vakarambana dai pachingobviswa damage chete, handitika but izvozvo pari kudiwa roora because havasati varambana, asi ndizvataura. Saka havasati varambana panodiwa pfuma. Saka pakureva kuti baba pfungwa dzavo nepfungwa dzine mwana uyu dziri kusiyana. You are not agreeing to one thing. Baba vako vari kuindicata kuti uyu havasi kuda. Uri kupanzvisa? Vane challenge yekuda kuziva kuti uyu ndiani, asi pane kamwana iwe uri kuti mukadzi wako. Asi mukuita kwako tinotonga vanhu vanonyepa. Saka taona kunyepa havasi munhu ari kuda kuti abetsere mhuri kuti muimba ivepo. Because kana yakuenda kumatare kuda kuti pane mix-up. Saka apa inini zvandaburitsa pano zvandaona ndezvekuti umbowo hwabva apa ndewekuti uyu akaenda kunopinda mumba ari underage 1. 2 akushungurudzwa mumba imomo. 3 hamuna nhasi uno hamuna senti ramati mabisa kushora mutsika dzedu dzechivanhu zoti baba vako vaifanira kuti sori vachikubetsera iwewe, kwete kurakidza unubu at his age. Vanenge vasiri kuda kuti vavake mhuri. Saka ndavapa kuti vaende kwavanoda, voenda vonotaura. Asi iwe musikana iwe wati ndiwe mukoma wacho, muchaenda munozivikisa. Ndoda kuiziva nhau iyi kuti yafamba sei kwairi kuenda. Wazinzwa? Uchaenda kunozivisa vekudare remadzimai, kunonzi kuyuko Women Affairs. Wazinzwa? Wenda unoisanya nhau iyi, ndichada results. Saka muchaenda kuWomen's Affairs. Then iwewe kana zvasvika pakukuomera vakudzinga unouya kwatinoti survival center. Kana vachidanana neuyu kupindira kwa baba ndokwandaona. Saka vachaburitsa havo chokwadi chavasina kuburitsa kuti sei vasiri kuda murora wavo. Saka iwewe kana uchida mukadzi wako ratidza nekuita. Wazinzwa? Asi 21 days kubisawo mari yekuratidza kuti
you are committed nemwana wako uyu. Lupanziza inoendawo kunotonhodza kuna ana ambuya vako asi contempt of court kushora dare. Iribo contempt of court anobisa mbudzi 3. Sumuka henyu. Kumana we aende unosaina huko. Next case. Tena mtudea nchaka